vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka taka kubatirai. Message rekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangowo makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti mushonga uyo wandakaenda ndikabva ndazvonotora nemudzimai wangu. Saka ini nemudzimai wangu tiri kuraramawo tiri kunoku ku South Africa, but tainge tiine imwe shamwari iyo yatainge tichiwirirana nayo. Saka shamwari yedu uyu akazoti zvino ava kuda kuenda kuMalawi, ndopa takabva tazobatana naye. Takati tasvika kuya kuya ndokubva tazopiwa mushonga. Mushonga uyu mukoma, kubva zvatakaupiwa nanhasi uno handioni kana zvawakambotibatsira. Expect for ye and there, mushure mekunge taupiwa mushonga uyauya ndopa takamboitawo like rekunhonga mari, but haisi mari yekutoti imari yekutoti ungatoti ingatokuchinjira upenyu hwako. Ndakatongonhongawo 500 rands, mudzimai wangu ndokungonhongawo 200 rands, then zvikabva zvatongovharana paya. Hatina kana kuzombonhonga mari after that. But zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazotanga kurota baba vangu. Saka baba vangu ava ndaivarota ndichinzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichivauraya, then ndokubva ndazoudza mukadzi wangu. Mushure mekunge ndaudza mukadzi, mukadzi akabva ati maybe kana kuri kunzi vakafa zvinoreva kuti tinozotanga kuita mari. Ndakarwadziswa mukoma nashe, ndikabva ndaona kuti mukadzi wangu iye chainge chakonzeresa kuti ange achitongoti zviri nani kuti vange vachifa, it was because vainge vari baba vangu. Saka ndakatorawo nguva kuti ndinge ndichingozviudza kuti zviri nani kuti baba vange vachifa. Mushure mekunge baba vazoshayika paya, then tikabva tati pano tichaita mari, tichaita mari, but hatina kana mari yatakamboita. Then ndokubva tazotaura zvekare naye murume uya wekuMalawi, tikabva tati hona kashamwari apa tainge tabva kumusha mushure mekunge baba vashayika. Tikabva tati naiwe shamwari, tariraoneka kuti mubereki atofaka uyu, one down, apa hatina kana mari yatiri kumboita, zvino tinoti tarombereiko? Then iye akabva ati ainge achazofonerana nen'anga yacho yekuMalawi, but murume uyu akazoti ava kudzokera kuMalawi akabva azongoti nelast minute, hanzi ndanzi nasekuru ndikufanira kuti ndinge ndichiuya nemari yenyu. Tikabva tati orait, pari kudiwa mari. Then tikabva tazonzi painge pachidiwa 15,000. Saka 15,000 iyi takashaya kuti toiwana kupi? Kudzamara tazotoita zvokutoenda kuWeBikers. Saka munongovaziva kuti vanhu vekuWeBikers kana mukaendako nemotikari yenyu vanobva vazokurobhai. Saka takati tasvika kuyakuya ndokubva tazoudzwa price, mukoma price yekuti motikari yangu yakatongoendera mahara, but nekuda kwekuti tainge tichidawo kuti tinge tichizopfuma ndokubva tazobvuma paya. Motikari takaitengesa, a good car tikaitengesa ne25,000 rands, because vakatoona kuti vanhu ava vari desperate. Takati tapedza kutengesa motikari paya ndokubva tatoitirwa Bolt, ndokubva tatowithdrawa mari. Takawithdrawa mari, then ndokubva tamupa murume yawe wekuMalawi. Takamutrusta tikabva tamupa 15,000 rands yake. Mushure mekunge tamupa 15,000 rands, mukoma nashi nanhasi uno munhu haasi kubatika. Zvadaro mukadzi wangu manje ndiye akabva azotanga kurota hope. Saka paakarota hope takatombonetsana, ndikabva ndati iwe unopenga, uda kuti ndinge ndichiurayisa futi amai vangu? Mushure mekunge ndachekeresa futi baba vangu, ko why is it zvinhu zvacho zvisiri kumboda kukutorerawo hama dzako? Why uri kuti iwewe warota ndichinzi ndikufanira kuti ndinge ndichichekeresa amai vangu? I think uri kuda kutongoti ndichekerese vabereki vangu ndisare ndiri nherera. Saka tikabva tanetsana nemudzimai paya. Saka ndaitoti mudzimai wangu ari kunyepa until mazuva adarika awo, ndopa ndakabva ndazorota. Ndakatorota sekuru vaya vekuMalawi vachinditi iwe handiti ndava nenguva here ndichiudza mukadzi wako kuti amai vako ndo vari kufanira kuti vange vachipinda kamugaba? Chiitaka zvinoita kuti amai vako vange vachipinda mugaba? Apa vachireva kuti kupinda kwaamai mugaba zvinenge zvichireva kuti vanenge vachizofa kutopinda muguva. So ndonyaya iyo iripo mukoma nashe, but ini hangu ndava kutongoona kutoti zviri nani kuti kana kuri kunzi inini ndini ndinofa, rather than kuti amai vangu vange vachifa, vachifira chii? Baba vangu shuwa vakafira mahara, hatina kana sendi ratakambowana. Iko zvinozvo mushure mekunge ndatengesa motikari ndobva ndanzichichekeresa futi
ivo amai vangu aiwa ndiruna sekunge zviri nani kuti ndinge ndichingofa zvangu saka nemukadzi tiri kugara tichinetsana because mukadzi wangu iye anoti anotomborota achirota kudaro anenge achirota achimhanyiswa nembwa imbwa idzi dzinobva dzatanga kumudya iye achiri mupenyu then kana ava kunofa obva azoona nganga iyaya nganga iya inenge ichimudza kuti iwewe kana murume wako akangotadza kuchekeresa mai vake ziva kuti ndiwe uchatanga kufa iye ndiye achazopedzisira kufa nekuti haasi kuda kuzadzikisa mhiko dzake because iwewe dai kwanga kuri kunzi ndiwe watanga une zvivindi zvekuti waikwanisa kuzadzikisa mhiko dzako iwe saka iye ari kunzi kana akafa mukadzi wangu anzi achafa achiita zvekurumwa nembwa zvekuti kana kubasa ava kutotya kutoenda kubasa because kwaanoshanda kumayard saka varungu vazhinji veko vane mabulldog vane mazipitbull saka iye ari kuti kana achirota kuhope achifa rufu rwekufa achiita zvekudyiwa nembwa achiri mupenyu hanzi saka zvinoreva kuti pandinenge ndiri kubasa kana kuti ndava kufamba ndichibva kubasa pamwe then ndichabva ndangotanga kutongodyiwa nemapitbull nemazibulldog acho iwawo ekumayard saka tiri kunetsana pari zvino zvino mukadzi wangu iye pache zvake hazviite kuti ange achikwanisa kuita mhiko dzinozourayisa amai vangu because patakauraya baba takatobatsirana inini naye tinofanira kutotinge tichitobata banga racho iroro tisinganetsani tatoswera muswero wese wezuva tose takafara ndiko kutoti mushonga wacho unge uchishanda asi kana kuri kunzi tikaita zvinhu zvacho tichiita zvekunetsana then mhiko dzacho hatizokwanisi kudzizadzikisa saka vedare ndikukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo ndoita sei zviri nani ndezvipi kufa here kana kuti kungouraya mubereki because iye ari kuti pamwe iwewe wava kuda kutoita give up at the last minute maybe iyi ndo yava nguva yeduka nekuti tinge tichiita mari but unobhohwa iwe nekuti wava kuda kutoita give up vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section strange things indeed they do happen in this world regedzei tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudaiso hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu ininiwo murume wangu iye anoitawo zvekuprofita but chinondirwadza ndechekuti murume wangu uyu even though ndainge ndisina basa nezvakawanda but murume wangu paazondibaya ndepekuti iko zvino zvaakatobva mukumitisa munin'ina wangu sezvo ari munhu wekuti ane mari mudzinza zvakabva zvangu gamuchirika vakabva vati zviri nani kuti amitisa munin'ina wako rather than kuti ange achizoenda kunze obva azonokutorera umwe mukadzi saka nyaya iripo ndeyekuti ndiri kurwadziwa hama dzangu idzo hadzizvizivi kuti murume wangu uyu inini naye tine mhiko dzatinofanira kuti tinge tichipota tichizadzikisa pakrawa rake saka mhiko idzodzo dzatinopota tichizadzikisa mhiko idzodzo ndo dzinoita kuti vanhu vange vachiuya murume wangu anobatsira kunyanya vanhu vari kumhiri kwemakungwa munhu anotosarudza kutoti ange achitobvako kumhiri kwemakungwa achitouya achitogara pamba pangu vanhu vachitobatsirwa but chokwadi chiripo ndechekuti mukoma mainge muri mugore ra2016 apo pandakashayikirwa nemwana saka pandakashayikirwa nemwana ndainge ndava kutoziva kutoti baba ivo vainge vakaenda vakanosimbisa tsvimbo dzavo dzavanoshandisa pakuprofita kwavanoita saka tsvimbo idzi ivo vakaenda vakabva vazonodzisimbisa kumozambique vakabva vazondiudza paya vakabva vati ndozvandaita izvi madhamu ndikabva ndati it is okay panguva yacho mwana weduwo ainge anyanyisa kurwara ende mwana wedu uyu iye ainge achinzi ainge aine cancer yemuropa zvichinzi zvainge zvichazonetsa kuti mwana uyu ange achizovawo neanormal life zvikabva zvazonzi plus his life span tainge takanzi mwana wedu he was never going to live until he was 11 years old at that time mwana ainge aine 8 years saka murume akabva azoti chakakonzeresa kuti ange achizoenda kumozambique ainge achida kuti ange achitsvakawo chiremba wekuti anokwanisa kuzotibatsirawo paurwere hwainge hwakatarisana nemwana wedu but mukuzonoromba kudaro ndopa akabva azoudzwa kuti zvainge zviri nani kuti mwana uyu nekurwara kwose uko kwaainge achiita ange achizotongosvika pakutomuchekeresa ndokubva abvuma paya saka murume akabva azouya paakauya
ainge aine kamwe ka coffin ka ainge aina kuka coffin aka kanotokwana musechol. So murume akabva azvonditi ainge akaudzwa kuti mushure mekunge mwana ashaika tainge tichifanira kuti tinge tichizotsvaka nzira dzekuti tinotora zvigunwe zvake zviviri, one from the right and one from the left. Saka murume akabva azotanga kutaura nevamwewo avo vaainge akanzi achazosangana navo mushure mekunge ashandisa mushonga uyo waainge akapiwa. Zvadaro murume wangu ndobva akabva azongosangana neumwe murume uyo akabva atomudza kuti ane moshwari. Ipapo tainge tatoendesa mwana kuchipatara. Murume uya ndokubva atoapprocha murume wangu vakabva vatanga kutaura vakabva vatochinjana mafone numbers paya. Vakati vachinjana mafone numbers then mwana akazoti ashaika ndokubva azondiudza kuti mwana ainge achifanira kuti ange achizoenda kumoshwari kwemurume iyeye. Mwana ndokubva azoenda kumochwari kwemurume uya uya. Then murume wangu handizivi kuti zvigunwe izvi zvemwana akazozvitora sei ndokubva azozvitora zvigunwe zviya zviya. Saka mhiko dzacho ndidzodzo dzekuti zvigunwe izvi izvo zvinogara mune rimwe bhodhoro. Zvino tinoti paya kana kuri kunzi tikaona sekunge macustomers anenge ava mashoma ende hatiwanzi kufarira manumbers anenge achiratidza kuti munhu wacho ari kusouth africa kana kuti zim aiwa tinopembera. Kana kuri kunzi murume wangu akandiudza kuti pane munhu ava kutaura naye pawhatsapp but munhu uyu achiratidza kuti namba dzake dzinenge dziri kumhiri kwemakungwa, aiwa tinobva tafara. Zvatinobva taita paya ndezvekuti tinobva tazotora bhodhoro riya because bhodhoro iri rinogara mubedroom. Then kana tatora bhodhoro riya tinobva tazoenda naro kukrawa kwedu. Kana tasvika kuyakuya tinobva tazobuditsa zvigunwe zviya. Ini samainya kubereka ndini ndinofanira kuti ndinge ndichizvinyukura zvigunwe zviya. Kana ndazvinyukura ndichizvibuditsa mubhodhoro muya but mubhodhoro umu mune imwe mvura. Mvura iyi handiziva kuti imvura yakaita sei because chandinoziva ndechekuti kana ukazanganisa mvura nemafuta zvinhu zviviri izvozvo hazvife zvakasangana. But mvura iyi mukwamanashi iyo inotosangana nemafuta because tinopota tichitora olive oil iya yavanototi pure olive oil tinoitora iyoyo. Then murume wangu anobva azouya neimwe mvura. Mvura iyi anowanzokuuya nayo inenge iri muzvima 1 liter bottle. Then tobva tazozanganisa olive oil iya nemvura ende mafuta awa anobva anyatsokusangana nemvura zvekuti zvinobva zvaita chinhu 1. Then ini ndinofanira kuti ndinge ndichinyukura zvigunwe zviya. Kana ndanyukura zvigunwe zviya zviya then tinobva tazoisa phone iyi tinenge takaiisa takati chimwe chigunwe kuright chimwe chigunwe kuleft. Phone inenge iri pakati pezvigunwe takapfugamapo pakrawa remurume wangu. Then dzimwe nguva murume anotoita zvinhu izvi anenge akatovhura ringava riri chat remunhu iyeye uyo waanenge abva mukutaura naye munhu uyayo achiti ari kutsvaka rubatsiro. Then murume wangu ane minamato iyo yaanozoita. Iyi inenge iri minamato yekuti munhu iyeye asazonzwa nungo ange achingoramba achingofunga nenyaya iyoyo yekuti anofanira kuti ange achizouya ange achizobatsirwa nemurume wangu. Ende ndingangoti kana kuri kunzi pakauya vanhu 10 out of the 10 people vanenge vari kuchando about 9 vanobva vatouya vobva vatobatsirwa nemurume wangu. But murume wangu iye mukubatsira kwake anotoshandisa mweya wechikwambo. Chikwambo icho chacho chakazogadzirwa pachishandiswa mutumbi wemwana wedu. Ndiwo mweya wacho wechikwambo waanoshandisa pakuprofita uye zvekare nepakurapa. Saka zvinhu zvose izvi mukoma like life payainge ichiri bo murume wangu achiri akati ini ndini chete. Aiwa zvose zvainge zviri bo hongu kuhura ndezviziva kuti ainge achihura. But apa manje zvava kundirwadza kuti shuwa angasvika pakuzomitisawo munin'ina wangu. Ende achinomitisa munin'ina wangu ndainge ndichitoziva kutoti it is an obvious case kutoti veukama vachabvuma nekuti murume wangu mari anayo ko angagotadza kuita mari sei. Nekuti vazhinji vacho avo vanenge vachibva kuchando mari dzaanowanzo kuchaja anotocharja mari ranging from $3,000 kutonosvika kana kuma 17 ende vatoriko vane maproblems vanotoburitsa mukoma kutonzi ketu $10,000 yotoiswa pasaidi. Murume wangu obva atanga kushanda. Aiwa kushanda murume wangu anoshanda but tinoshandisa mweya wemwana wedu. But now zvava kundirwadza ndozviri kundirwadza izvozvo. Ndichingovawo pano ndikudawo kuti vedare renyu vange vachingondisimbisawo uye zvekare
vachindipawo maadvices nekuti murume kuti ndinge ndichimu exposa zvekare hazviite, kuti ndinge ndichiburitsa zita rake hazviite, because iye kana kuri kunzi maclients ake akazotiza, zvinoreva kutoti inenge yatova nzara ka iyo inenge yapinda mumusha. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices, ndichange ndichizoteverawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa pakaipa, mazvinzwa ka, hanzi foni inenge yakaiswa pakati pezvigunwe. Iwe uriko kuchando ikoko unenge uchingonzi huya huya, uchinzi huya uchinzi huya, kudzamara kwazvo huya. Hanzi kune vanhu avo vanouya kwatiri, kana kuri kunzi kukauya vanhu 10 9 vanototi vange vachitosvika paground kuzim. Yai, pakaipa pakaipa, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimi naimi, hei ya, zvimwe zvacho zvinotyisa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma Nashi, ndiri kutozvidemba nekuda kweizvo zvandakaita. Zvandakaita mukoma Nashi ndezvekudai so. Iniwo ndinoita zvekudraivha matruck, saka ndakabva ndazopiwa umwe mushonga. Mushonga uyu wandakapiwa wainge uchinzi mushonga wekuti ndinge ndichizodiwa nevakadzi, zviya zvekuti kana mukadzi akangokwira mutruck rako kana ukamuchiva kungonotaura naye, then anobva azotokaruka wava kutoita bonde naye atonakidzwa newe paya. Saka ndakabva ndazotora mushonga uyauya. Aiwa mukomana, chikudiwa ndinodiwa, but dambudziko ravapo nderekuti dzimwe nguva ndinoti kana ndakarara ndinoona umwe mukadzi, mukadzi uyu pandinotanga kumuona ndinowanzokuona vhudzi, ane rimwe vhudzi rinenge rakareba. Ndinotomuona achitopinda mutruck, anoti kana apinda mutruck kudaro anobva atanga manje kukurura kundikurura nhumbi dzangu. Saka pose apa mukadzi uyu zvose izvi zvaanondiita aiwanzokuzviita huri husiku, but chakazondivhundutsa right now ndechekuti ndainge ndakatopaka paya, then ainge ari masikati. Saka ndakabva ndangokaruka ndabatwa nehope, ndabatwa nehope kudaro ndopa ndakabva ndazotanga kurota. Ndakati ndichirota ndokubva ndazoona mukadzi, mukadzi murungu uyo ainge ari busy achidya sikarudzi yangu. Saka ndiriko kuhope kudaro zvinhu izvi zvainge zvichiitika zvainge zvichindinakidza. Asi chakazondishamisa ndechekuti ndakazoti ndamuka ndakabva ndazoona kuti sikarudzi yangu iyo yainge ichitori yakatomira, but zvino yakabva yachizotanga kubuda ropa. Mukoma, ndakableeda rimwe ropa rainge rakawanda zvekuti ndakabva ndatora kamwe kabucket kangu. Kabucket aka it's almost ka 5 liters ako kandinoshandisa sechemba. Ka 5 liters ikako mukoma, ndakati ndichirasa mvura kudaro but ndainge ndichitongoburitsa ropa kakazara kabucket ikako, kuzara kuti mako naro ropa. Kamuchinda uyaya ndakabva ndazotaura naye akabva anditi ndichavabvunza hangu sekuru vacho, but neniwo ndiwo mushonga wacho wandinotoshandisa, saka handizivi kuti iwewe dzako mhiko wakazodzikanganisa papi. Ndikabva ndati ko indawo wava kutaura nhau dzemhiko, because patakatanga kuita zvinhu izvi hauna kumbondiudza kuti zvinhu izvi zvine mhiko. Akabva ati ndichavabvunza zvimwe kuda maybe zvine mhiko. So right now mukoma handizivi kuti ndoita sei. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo miono yavo ndichange ndichizoteverawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ko inga wani pana mukoma vaive vakataura vachiti ivo siyanai nadzo nyaya idzi, nyaya dzekuti munenge muchitora mishonga yekuti mudiwe nevakadzi, nekuti zvinhu izvizvo ndo zvinozokonzeresa mubobobo. Hanzi inga wani inini ndava kutofamba ndakatakura sikarudzi yangu pahuma. Ya, zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section.